Right, wagwan people, wagwan everyone. My name is TJ Sparks. Tripanaba patinenge tichingobata zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe patinokupa zvese. I think this channel ndofanira ngoiti gango because pana vanooneka zvinhu zvakasiyana siyana. Hatiite chinhu one chete, tinoita mapodcast, tinoita mainterviews, nemamen of God tinodiscussa nyaya dzinenge dzichiitika, tinoripota zvinhu zvinenge zvichiitika. Saka zvese zvakawandisa. Saka une marizini ekuva usubscribe panapa kuti usapotswe. Nyaya ndineyo panapa inyaya imwe video ndaona so kwaProphet Tifred yekuti mother warosvika pakunomitiswa nemunhu wepanext door. Omana kuona zviwini zvekuti wangumitiswa nababa wepanext door kunakirana zvelevel kusvika pakuti mimi munosvika pakuitisana mwana. Highest level rekudherera ndo zvinhu zvinoroyesa majisi. Unokusikadi kushereketa but vanhu vanokupusha so vanokupusha kuti usherekete. Saka guys ndiyo video nayo panapa ndichaplaya then mobva mariona motipo pfungwa dzenyu dzakakosha singaiti bo dzotibatsira kuti tikwanise kuziya kuti toita sei neramangwana, tingaite sei muupenyu, kutsiudzana kudzoredzanawo zvinhu zviri very important izvozvozvo. Kunoda kuzomaketawo nesu vakasununga kuti bata panamba dzedu dzikubuda pascreen idzo 0774 045235 ndidzo namba dzatinobatika. We are open for business, we are ready kuti timakete business yenyu, tongoitisana tese mari, hapana chakamboshata. Kune vamwe vanongoenda mamwe matopics vanongoda tidiscuss panapa vakasununguka kuti bata todiscussa because isusu chatinoda ndechekuti vanhu vagare vaine chokwadi vozodecide zvavanoda kuita nacho chokwadi after zvazvawo kana vakutadza kwakutadza nebhoni asi chokwadi chinenge chataurwa. Saka for now chamboplaya this video then mokomenda wokuti iriri sei. Makadi mama Makasipa here munhu waMwari. iri kukuita seiko nombi? Unokonda kurwadziwa miri wese handina kana pasiri kurwadza. Makumbo, musoro, mudumbu. Handisi kunyatsodya. Mwedzi mungani? 7 months munhu waMwari. Ndinoda kuti ndimboita musikanzi kwambichana. Nditsvagirewo kana Zambia chakuwaridza pasi chakati sinakei. Hapana nyatso negudza chairero. Hapana negudza. Makutsvagwa gumbezi chingoida kuitwa nemuprofita. Ndoda kuti vararepa. Zvekuti pakutoda gumbezi chairo chairo. Mama bvisai bvunzo dzenyu. Zvotoita. Alright, uyainaro gudza racho, uyainaro. Kwauya Jumba sekuru. Vakangwara vanoziva kuti kana gumbezi roro rikashandiswa nemuprofita zvanaka ka. Rarai choni papa mama. Zviya zvamunoita kana muchitorwa scan. Vabatsire mukomana. Ameno maasha vabatsireka kungogarawo zvakanaka. Muvavhara zvenyu neZambia. Rambararai muri musararire pasi. Ya, papa. Saka nombi basa. Iwo chitika nongozvimbirwa nesadza kumburi sadza chairo riyazodzwa kuti pakaoma. Batai mudumbu menyu mama. Ndoda kuti muteerere kuti pane chichaitika here mudumbu menyu. Alright. Aumboro ascanera. Muri kunzwai mama?
kunzwa Alright, saka ate yekuradzikwa pasi apa ndeyekuti mukuru wada kumbosikana. Hamana ngama man of God achaona zvinhu zvavakadzi vedu. Ngozo vamna chisikana mudumbu wamana. kukikwa zvakanyanyisa. Kukikwa. Kakika. Baba wacho ngarakupi. Makarorwa. Ndakarorwa munhu umwe. Saka nomunde. Ndemurume wangu. Mati ndeyani. Ndemurume wangu munhu umwe. Mati? Ndemurume wangu. Ndeyani numbu. Ndeyani numbu. Takuruwa ma-DNA test. Ndeyani mama. Ndeya baba pa next door. What the fuck? Bombo? Vepa next. Kusina fence ere kana kuti kune tuck shop. Kune tuck shop. Ngotora magunanzi mara. Kwa usina fence uko makambodana nawe ere. I boyfriend yenye. Akambodana navasi zvakapera. Zvakapera. Inonzi demonstration of power iri kuitika. Zvakapera ere mama. But ini zvondishota inini. Hatirambe kuti chihure chinoitwa boys. Ungati wodanana nababa wekusaiduku, wodanana nababa wekusaiduku. Rena ma-next door ako ese pedza nyangwe isi tichikura tiri nyangwe pasina munhu aimbotibvunza vaitotoka dano hatavina mbodana nemasistani mani taimati masistani mani next door ngamiswe mani madhava ine zvimaita kusvika pakuita nhumbu then what havana katipese vhidhiyo tonoti wagwana Zvakapera. Zvina. Zvakaoma. Chirikuita kuti murwadzi wene nhumbu yenyu chikushaisai mufaro. Inyaya yekuti Mwari haasi kuda kuti muchengetese murume mwanasiri wake. Okay. Kune vamwe vanhu vanongodiwa naMwari so. Saka kurimbinyuka kwese kwamuri kuita kurwadziwa kwese kwamuri kuitwa nenhumbu hakunei. Nenhumbu yacho. Nezvese izvozvo. Inyaya yekuti imimi murufana kunoreurura. Kunotaura chokwadi kuti mwana uyu
ndiwe murume upa next. Kana musina kureurura ndaoneswa Martha nenhumbi. Marwadzirwo amunoitwa nepamwera pa it's out of this world. Ndine urombo kuti ndangokumotivate imbi jana kuti mutaure. Motivation. Izvozvi matopora saka chiendai munoreurura. Kana musina kureurura pain yamanzwa ichapfuura yamuchazonzwa. Chiendai mukai zvenyu matopo. Pakashata saka ndo zviri kuitika mumastreets izvi muri Zimbabwe. Tingoripo pakuti tingoyeuchidzana nekuudzana nawo zvezvichiitika mumastreets. Saka thank you very much. Instead tingoona zvezvichiitika kana panewo zvimwe zvamunongofira DJ Sparks anofanira kureacta makasununga kutibata. Namba dzedu ndedzakagara dzingobuda pascreen apo 0774045235 0774045235 mungotibata ipapo then tobva tangoona tingaita sei vada kumaketa mabusiness avo munongotibata futi vane zvavada kuitawo zvavanofungidza kuti maybe zvine musoro kuti tiite pamwe chete. It's more important kuti mungoti contact panamba dzedu dziri kubuda pascreen apo. Anyway, with that we are out.